Royal Dynasty. Promise alliance, round it now my talents and they put it at total finance. Dagu align get ticket pending 19. Sa bendeza. Sanja. Ndapina January, daingo takunge munwar barware. Vaida kuti zini lambire zinremere. Asi mari vaida kuti ndizijairire zvikanzi February. Ake vaichema kuti havana kuwedzerwa masalari, havana mari, inongotemba naMwari. Enzwa inini kashamwari ndakapinda kuna machi, ndaingomhanya ngoma kuti hachi. Ende unoona ndine different touch, saka ndaida kuti ndinozadza pachi. Saka uchiona ndichigara ndine bati ndikati April, ndavadyarira zvangu ngembeu. Saka uchiona kuti chibaba achipere ndiri bere ndinodya ndichifamba. Rakapinda muna June, rakatanga kukanda mamwe majuni. Saka uchiona zvanzi akupenga, apa ndakapenga. Wona tarindarira ndasenga muna July. Same everyday. Zwainini vaingochema mai, nekuti ndaivapedzera ndingowedzera ngoma dzingobuda ndikati August. Andamira ipapo ndakavaita zveshuwa iyaiya ndaitaura yemasodasti. Pane chimushonga chinowani chi1/2 past. Patinzwa inini chibaba ndauya September, nyangwe zichinzi ndadya nematemba. Varipo vamwe vaitombontemba, asi vamwe havachada kunditemba. Ndine shungu yekuti vakaimba, pandaimba ndapuwa simba. Uchaona kana ndaimba vakajamba vakatamba, zvichafamba. Ndoziziva inini ngati October, gore riye rakupera, takirikita ndakazitaura tandada. Saka uchiona ndenge Drogba, ndogoisa ndidi kurova pa November. Chibaba chaimba, chibirthday chakuuya futi ndichatosimba. Handigumire papo ndiri kuda December zvita, pamuchange moti ndazvita, inini futi ndaita, handife ndaita zvekuchita. Rapera gore ndiripo, rapera. Saka ndangoti gore rapera, zvaindirambira, asi ndongotenda Mwari pande zvese zvakandiitira. Ndati gore rapera, zviripo zvaindirambira, asi ndinongotenda Mwari pande zvese zvakandiitira. Day in day out, mande muvhuro, chiona manje ndauya ndabata horo. Ndopaunoona kuti ushe madzoro, ndindakuda kugara kumusoro Tuesday. Inzwa inini, ndopaunoona kuti musi wechipiri, chibaba chiri kuvava semhiripiri, choda kuenda mhiri. Ndikati musi wechitatu ya Wednesday, ndopandoti kwatu ndauya zvangu ndichivapedzera. Ndenge ndichida kutsvaga pekutangira musi wechina, endi vamwe hapachisina. Ndopaunoona ndavachuna nchivatena Sacristiano wenyu Ronaldo. Ndikati Friday chishanu, ndopaunoona ndavaizira mugani, indinotonga kuita kunge zano. Saka uchiona ndinodiwa nevanhu, kana riri Saturday mugovera ndovarovera, ndavachovera. Chazotaura musi weSunday, chazotaura.